pane nyaya yandirwadzwa zvikuru, pane nyaya yandibata zvekutoti ndakabatikana, like pamoyo pangu ndakatobatikana nemoyo chaizvo handiti. Asi ndisati ndakuzivisa zvikuru, ngatimboteerai mashoko anotevera. Pane nyaya yandibata yandirwadzwa zvikuru yemuchinda anonzi Jack. Uyu muchinda uyu ane mufananidzo uri panapa. Mufesi uyu was one of my seniors kuchikoro ndakadzidza paWaverley handiti. paWaverley hai ndakadzikurira paWaverley paKadoma. So this guy kanga ari I think a streamer head kwandiri. Tabva tatambira mashoko ekuti anga achigara kuCape Town. Anga achigara kuCape Town. So zviri kunzi achibva kubasa abaiwa nematsotsi nebanga achibva ati chisarai handiti. Chinova chinhu chinorwadza zvikuru kuti mupanho wechidiki munhu anga ane potential yekuita zvinhu oguridzira upenyu hwake panzira nematsotsi. Chinova chinhu chinoshungurudza. Ndichiti kumhuri yasiwa nemukomana uyu anonzi Jack nematambudziko handiti. Nematambudziko kune vese varasikirwa nemuchinda uyu, kuWaverley as a community as a whole handiti. Ndichiti nematambudziko, may he so rest in peace handiti. Ngatingwanei mashoko mairi matatu ekutaura zvikuru ekunyaradzana nemhuri yasiwa namukoma Jack handiti. Vazukuru ameno munozviona sei, especially kuSouth Africa, hama dzedu dzapererako dzakawanda nekuurayiwa nekupondwa, kufa nerufu runorwadza handiti. Chinova chinhu chinorwadza. Munhu anga achitobva kuti unoshandira mhuri yake, iye zvino kana anga ane mhuri yake yatosara isina mubereki. Chinova chinhu chinorwadza zvikuru. Amen. Mwari akuchengetei, especially vari kuSouth Africa, nekuti ndokune zvigavenga, ndokune vanhu vanopisa musoro kutoti unotoshaura kuti tovaita sei vanhu vakadai, vanhu vasingatye kudeura ropa revamwe. So ndonyaya ndingouya ndingozochemawo nehama, hama yangu iyi yatisiya. Ndichiti mweya wake uzorore nerugare. From Uncle Sain, the only Zimbabwean uncle neSAN TV crew, parizino ndichiti much love.